fadzei maire ouya kutaura chokwadi achichenesa Jameson Timba achiti aiwa unokontrora zvenyu zvakashata pamusoro paJameson Timba but mukomana uya is not a criminal, munhu akachena hapana chakaipa chaakaita. Sandapinda mashoko aiwa akataurwa nafadzei maire achikomenda paevent kana chiitiko chakaitika paweekend. Notibva wasubscribe or like utina on the bell icon. Tipita paendo pake anyora achiti you can say whatever you like about Senator at Jameson Timba, but he is not a criminal. Tear gassing his home, beating his guests and violently throwing them into his pool before frog marching everyone into massive riot police trucks, never before seen in Avondale, is a fresh level of terror. We need new leaders. Anobva Pabooster that picture ramuri kuona achara masvika kuti aiwa zvinhu zvakaitika aiwa zvinhu zvaisirisa kwazvo kuti vakomana vanokandikwa mategas. Munoziva kuti ukakandikwa tegas unenge usisa chaoni meso unenge wakuvava. After that ubva wakandikwa mupuu usati wanzi chifamba sedakcha mutara aiwa muri Zimbabwe machikwanisa nafadzei maire achiti aiwa zvinhu zvakaitika izvi zvakatosimudza tera muAvondale zvinhu zvisati zvakamboitika achiti aiwa Jameson Timba munhu ari loyal, munhu ari innocent, hapana haasi tumbori guilty, munhu asangana mhosva yakapara, but as opposition personnels they are facing this. Mashoko atokwa nafadzei maire achiti aiwa takuda maleaders manyuwa nokuti izvi zvanyanya. Pinai ngome section medu mupudzi mafunguro enyu munokudii pamusoro mashoko afadzei maire. Aiwa musangana nosubscribe kulike tinotina on the bell icon.